mashoko anorwadza, nyaya dzisina kujairika, nyaya dzerufu. Ndofunga mazuva akapera pane mwana wekwamurehwa, mukomana wechidiki akauraiwa nevanhu vaida kuzama kuita marituals. Handiti zvinorwadza nekuti akatouraiwa neweukama, akauraiwa nehama. Ende chinhu chinorwadza ndechekuti tasangana zvakare nemamwe mashoko akada kufanana neiwawo. Another murder case zvakare mwana ane 7 years. Chinova chinhu chinorwadza wazukuru kuti ndizive kuti nyika iri kunanga kupi, zvinhu zviri kuda kufamba sei. Ndofunga nyaya yemukomana wekwamurehwa handina kubvira ndaita, ndakazama kuda kutaura nezvayo because inyaya inobata. Even now ndiri kutobatikana wazukuru, ndiri kubatikana because panofa vana, especially nekuuraiwa. Nyaya dzacho dzinonditi remererei because ndiri baba wevanawo vatatu. So ndinowanzoti pakaitika nyaya dzakadai ndinozvitora ndozviisa paposition yevabereki vanenge vaurayirwa mwana. Ndinoona pachindiremera, ndinoona zvichindiremera. But this time nyaya yacho yakanyanyotooma because this time auraya mwana ndiye muridzi wemwana, ndibaba vauraya mwana wavo mukomana ane 7 years. So terera kana wanga usati wasubscribe, ndinokuencourage kuti muzukuru subscribe to this channel, uisa notification bell kuita pega pega patinouploada video you will be notified. Thanks very much nesupport yamunopa pamusha penyu, basa renyu richiramba richienda mberi. Right, pane mashoko asina kujairika sekutaura kwandaita atasangana nawo, andinoda kuti ndinge ndinoverenga wazukuru. Handiti ndichangoti gaga. Right, panapa panyorwa ipo pachinzi, as the country is still in shock following the murder of a 7-year-old child in Murewa, police have arrested a 43-year-old man from Zvimba for allegedly striking his son to death with a hoe while seriously injuring another. National Police spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyati confirmed the incident, saying the suspect is set to appear in court this week. The suspect, a divorcee on October 1, left his 2 male children at home and went to work, said Assistant Commissioner Nyati. And he returned home drunk and accused his children of seeking food from neighbors. And police alleged marezva, then picked a hoe that he used to assault the child. He struck his 7-year-old child on the head and Mwana inzwaika vazukuru. Ameno kuti doro racho natinenge tarimwa sei, kana tichinwa doro rekunotika kuti tivhiringike pakukanganwa kuti tine vadiki, tine vapwere vatinavo. Ameno kuti hwawa hwachona hunenge hwatikora sei to an extent wekuti zoni unosvika pakuuraya wako mwana nekuda kwekuti iwe hauna kumutengera chikafu, akabva anotsvagawo kuti ndorarama sei panext door. Next neighbors nekuti navo imhuri yedu vakabva vabatsira mwana. Munhu osvika pakuponda mwana wake nenyaya diki. I am highly disappointed. Unobva watoshayiwa kutoti uri papi chaizvo. Unozwa kuti vana it's high time yekuti tichitora vana vedu zviri more serious than before. Vana vedu, they need our protection, vanoda kuchengetwa neni. Asi kana vana vakusvika pakuti maoko edu ndo asisiri safe sevabereki, saka vana vanorarama sei nai vadikana? Vana vanorarama sei kana isusu sevanhu vanofanira vachiprotecta vana tisingachaprotecte vana vachona? Dai Mwari akatibatsira. Ndonyaya iri KwaZvimba wazukuru, ndonyaya iri KwaZvimba kuti baba vakauraya mwana nemhaka yekuti vakanga vakumbira chikafu kumaraini ivo pavakabuda vachienda kubasa.
zvinotoratidza zviri pachena kuti havana kusiya vapa vana chikafu chinokwana. So vanavo vakanzwa nzara kazvakaipei vakanokumbira pavakidzani. Munhu akadzoka akatotsama ende kurwadza kwazvo ndekwokuti anga akatodhakwa. Mari aifanira akatengera vana chikafu ndo yaakanodhakwa. I'm highly disappointed. I don't think I can do this. Dai Mwari akatibatsira. Tinongoti kumwana akakuvara dai Mwari akamukodza nekukasika. This man is not a man enough. He is not haasi murume kwachaiye. Mwana akashayika, vana vese vakashayika, murehwa boy neuyu mukomana wekwazvimba. Ndinoti may their souls rest in eternal peace. Mwari anyaradze mhuri dzine vana vakaparara mumaoko evanhu vakuru vasina njere. Ndo chandangondoya nacho ndikuzivisai zviri kuitika munyika medu meZimbabwe, zviri kuitika around us, kuti vana vedu havasisiri safe even in the hands of their own parents, in the hands of their own relatives. Those who vari supposed kunge vari vanovaprotecta ndivo vakutoparadza vana. Ngatinyorei kumacomments muchindudza kuti munofungei. Nauncle Saint ndichiti much love.